Ko uyu Deuteronomy ndiye wezvembudzi here uyu. Ndiye ye profeti. Ndiye anorasisa ndiye akanetsa muBhayibheri nezvembudzi. Akanetsa. Pane umwe this other man. Mapisarema andani zviri. Mapisarema ndo chaipo ndotorise zvindinoda kuzama kubata kuti ndingati ainzi aifamba neshoko sei murume uyu handisati ndanyatsodzika. Right, mapisarema ndiye wekupfura Goriati mapisarema. Kamuni zvekuti muri kunyatsofamba negwara chairo zvinenge zvinongoita sekubuda asi zvinoratidza kuti mune mongo wenyeva uzama kumira nanowaziva vise mani. Nekuti ini ndinonyatsoona kutoti makanga mina naEzekiyo havanga vakawanda vanhu varimo mumu handizivi kuti zvinhu zvacho zvinombofamba sei Old neNew Testament. Vanhu ava vanenge vachiwanikwa vachinamata vari muBhayibheri asi ndinoona kuti zvinhu zvese zvinofamba kana tikateedzera zvinoda Mwari zvakataurwa muBhayibheri. Asi maona mati nekuti isusu tinoshuvira takapuwa shoko rekuti tisearch pane zvemadisciples saka hatizoti tingakwanisa kubatana napastor kuti vakwanise kutipa kabrief kuti zvinofamba sei. Kagona kuvatemira zvingwa zvinotogona kuona varipo vakati zichiri peri ndasiya wachi izvino nepane zuva tinogona kutovatemira tikadi vakatikwanisa kuti ndirikira hatimbofambe nguva dzichiripo tione kuti vangakwanisa kutipa rubatsiro here. Tisvikewo pastor. Svikai vana vesangana. Mazono yangu aye pick up kanenhaye corona. Corona kai social distance ndo zvinhu zvanetsa mani ndo zviri kuti Makadiko prophet. Zviri kuita here iwe muchovhera. Tinotenda makasimba. Ruramai pastor wasuka vanofara. Ruramai anotomeka shuwa kuti pano panzvimbo asvika. Ndiyo vamaire vauya kuti Ndiye ndo vasikana vesangano vari ndiye anomiramira ndiye uyu ndiye anotaura muchovhera kuti toda kuti aitwe nhingi kupinzwa mupresident worship aitungamire uyu. ndiye anofanira kutungamira. ndaona kuteramira akamutsa munhu kwaye ndo magudhuru chaiwo akadaiswa matosvika tiri bhizi kani tiri bhizi kani zvataita tawana muchibata shoko raMwari tabva tachiva nemukomana ari kuda kurinzwiswa kuti rinombofamba sei. pano ndo pamongo waro paThe CBD ndipapo mugango uyona sisiruramai kuti vati ndinyatsonzwa shoko rinyatsondipinda mumwe ndione kuti ndodii because zvinhu zvakanaka izvi. haiwa uyo akashinga ukaona wangoshinga neshoko raMwari semukadzi wechidemboka unenge watopinda ichokwadi anenge apinda akomana saka mama uyo hamuna topic yamaanayo here yakati samusamwe hamungave muri kuda kubatsiridzwawo iri kuda kuti uyu murume anzwe kuti mukomana achazove mukoma. Tingangoti tanga tauya panguva yapfuura ndichiri kurangarira kuti makambotipa bate pashoko remadisciples shoko raMwari romuchiti vanombofa hatina kunasonzwiswa kuti maite vanofamba nekudaro makati muchazotipedzisira saka tabva tauya. Right, madisciples vanenge vachida kutoziviswa kuti vangava madisciples vanosangana munoziva ndinozara nethe realm yespirit kana vakatanga kutaura nemadisciples ruramai ndo vanga vari vadzidzi vaJesu neka vanhu ava vairaudzira ku 17 vakava vakawanda vanhu vaisvika ku 17 chaiyo ndo chaunofana kutanga kubata kuti vaive vangani handidzika ndezvipi zvimwe zvaungo uchida kuziva futi uda kuziva zvipi chaizvo ndikupindire pairi nyaya yacho. Ndanga tichida kuziva uyo mudzidzi uyoyo ndiye madisciples handi aiita nezvekunyora maBhaibheri neuyo aigadzira zvipikiri zvaizoroverwa vanhu plus kuti vanga vari vangani. Madisciples ayanga ari 17 handitika zvandambotaura aita zvekuruvira zvipikiri anga achinzi Goriati pastor handiti ndizvozvo Goriati chaiyo anga achida kuti muvaudze kana vaviri vatatu vamwe vangazotsvage mazita avo ndogona kuti ndokudzai vashanu 5 naika ava pastor mune muvaudzewo vashanu venyu naika anga ari vokutanga tisingapedzi nguva anga ari Adam ndianga ari wokutanga kutevera Abraham ndianga uri wepiri takatarisa pane umwe ainzi Paulo ndianga ari wetatu panga paina Miriam
anga ari muprofiti Alright. kwanga kuina Eve. Eve hanzi Eva, vanhu vanokanganisa vachiti Eva anonzi Eve. Alright. Saka ndo vashanu vandinokudza vanosangana ndovapi vese vanozonoresearcha vachienda vape vamwe vashanu pasita kuitira kuti vazive 7 muzonopedzisa mega vanomwe. Inini vandichiri kunyatsorangarira ininika varipo vanogona kuzara muhana mangu nekuti ivava havabudi. Wekutanga akanga ari Jerusarema. Ndosaka mainzwa ichinzi Jerusarema wakazotorwa semusha wakanaka nekuti iye Jerusarema akanga achigonera vanhu. Maona Wanga wavaziva here ava pastor Romaiwe? Ndinokuita kakufungidzira. Ava ndo pastor nhoko dzembudzi kava. Uya vamwe vainzi Jesus. Vakanga vari umwe mudzidzi akanga ari ipapo. Maona manje kobva kwaita umwe wechikadzi. Dai muchivapedzera ka Jesus avari kutaura uyu ndiye uyu aita zveku wekuraura hove. Wekuraura hove. Jesus. Kobva kwauya uyu ainzi airaura mudzivere kwanyamatanga. Handimoona manje. Kobva kwauya uyu tinomuti Nomsa. Kwakabva kwauya ainzi Nomsa. Nomsa ndio kuzopedzisira pakupedzisira bhaibheri rakunovharwa parainyorwa akazoita maperembudzi. Handimoona manje. Kobva kwazouya umwe ainzani mwainzi Jeremiah. Ivava avabudi akwana nditowedzera naJethro. Jethro togona kuti asi hai ndiye munodi munoverenga moziva vese vana ava ndika nekuti patiri kusangana pachechika imi muchange muchitoparidza shoko nekuti mune ruzivo rwakawanda rwezvemubhaibheri ende mauya mukasweta tsvagurudzo. Saka imi masununguka ende takusunungurai saka vangangodi kupi homu namato. Tinofanira kuti titange tavavhurira vhesi imwe chete nai. Eketosodinia 19 verse 19 futi naika. Yes, shoko ipapo. Tongoverenga zvinonzika handiti. Taurai zvine mavara makuru. Irini the Habli among the well-lead children of Israel were gone for it throughout the land of Peter. There is a mudera mukamu that intra with the lister Sinai. Ishoko iroro. 2. For there were departed from Redeemra and were come to the desert of Sarai. Jesu akati achiuya akati nditeverei kana muchida kuwana zvinokufadzai mukati menyu. Saka mukamuteera muchafara mosiya zvenyika nekuti zvinopera tinoda zvisingaperi. Chinamato ndo chatinoziva chisingaperi. Hamungakundwi nechihuta chakataura chichiudza vazumbani chikati ndakatombonetsawo sezvawakaita iyi chisingaperi chinoshura. Kana zvauri izvi zvichangopera. Handiti maona. And I had to pitch them a wilderness and the rest Israel can be before the Motra. And maona manje. Right. Chivanga kuti tinamate simungasunga zvenyu mobatana maoko tunamata ndisika mwana kufamba zvakanaka ndisika. Right. Jehovah Mwari veJericho. Ndiyo Mwari tinotenda kwamuri. Mwari wevanhu vakaremerwa unenge wakatakura mutumwa unenge uchivaremera. Izvozvo tinozvitendera kwamuri. Jehovah vevanopfeka oversize. Jehovah vevanopfeka undersize. Tinozvitenda kwamuri izvozvo. Jehovah vevanoshaya. Jehovah vevanofa. Jehovah vevanomuka. Imi munorwira hondo. Jehovah vezvihuta. Jehovah vemaostrich. Izvozvo tinozvitenda. Kunyange ndimi Mwari vaJapreza, ndimi Mwari vaPassion Java pamwe chete naMwari vachivhayo, ndimi zvakare Mwari vaWingidi. Jinimbi Mwari. Tinopa nguva ino kwamuri Ishe tichikumbira kuti tigoitawo vana ava vaitawo mari inenge yakati wandei asi isinganyanyooneki kuti iri kutsvagwa papi. Tinokumbira kuti vaone mari yakati wandei seapasa Passion Java. Tinoda kuti vaone mari inotitengei seamasiyiwa. Tinoda kuti mari yavete vhari kudarika Metcash. Hallelujah. Munokomborerwa nemuzita raJesu. Nemuzita raJesu. Mungafamba zvenyu zvakanaka naika munobata zvinhu zvatakudzidzisa izvozvo. Papo chaipo. Aiwa aritendi shoko raMwari. Rambe muchisvika panzvimbo ino makomborerwa nokusingaperi. Rikamarakata. Iwe ndiri kutotaratidzwa izvezvi zvichinzi iwe
une dambudziko rinokunetsa rekuti ukamhanya siriki pamakata uri kuneta. Ichokwadi Prophet. Ndichadzoka ndokupedzisira gwara iroro. Munge mabatsira Prophet because zviri kundinetsa mwana Sure. mukura. Rikamara zekite iwe kwai ukadya iwe ukadya ukapfurikidza mwero hanzi uri kuzhova nhururu. Makarajenia ndichakupedzisira gwara iroro. Chiendai zvenyu munofamba zvakanaka naika. Ndizvozvo tinondaita lake. Ndasangana neshoko rakare kuti chero pakuparidza ndinokwanisa kutaura zvekuti vanenge vachinyatsonzwa kuti zvikwenda. Basa iri shoko raMwari tinorifire. Iri hatitombofaniri kutombonzi tabuda mariri Prophet. Amen.